Hamufaniri kuudziwa naChamisa apa. Hapana chamunofanira kuudzwa naChamisa. Chamisa harisiro basa rake rekukuudzai kuti endai kudhemo, because he's not the one who is calling for that demo. Saka Chamisa hagoni kukuudza kuti enda kana kuti regedza. Iwewe use your own minds. Ane nhamo ndiwe. Harisi basa raChamisa iroro kuti Chamisa must tell you kuti go to demo. Iro harisi basa raChamisa iroro. Nekuti akakuti enda kudhemo ukaona chinokuwana, unoda kuzoti ndakakupa mhosva kuna Chamisa ndiye akandituma. Iwe hauna njere. Chamisa angakuti enda kudhemo yasina kudaidzirwa naye sei. Saka iyi demo iyi inotogadzisa zvakawanda. Let's go. Vanoda ichaita futi kuti kana demo yakudaidzirwa nemapolitical parties ibvumirwe, because pane imwe yakambotenderwa. Hapana president Chamisa pavanouya kumba kwenye chikudza kuti endai kudhemo. Hapana futi vavanogona kurambidza. And it's not even an offense. President Chamisa is our president. We love him so much. When it comes to our interpolitical politics, yes, we love him. We respect him. He's our leader. But at this time now, atina chatofana kuudzwa naPresident Chamisa toenda kudhemo. Mumwe nomwe ngazviendere kudhemo pamudiro ake. Kana uchiona kuti kudhemo hakuitiwa hudi. Si gonyara. President Chamisa cannot guarantee kuti enda kudhemo yavasina kudaidzira ivo. Kana vane yavo yavanoda kutirambidza kana usati tiende tichazoiziva. This kind of demo iri kudaidzirwa yekuti let's stop this stupid narrative yekunzi 2030 iri kudaidzirwa nembavha dziri kuda kutoramba dzichiba zvadzo. Izvozvo let's go and defend with or without him. Yes, ndokutogona kwaari kuita politics ikoko. Munoda kuti ambobvumeya chiko, imi munenge vari akashovu dimi vanhu. Ndichakunzwisisi. Munoda kuti akonfirme kuti imi kunani. Ngati hanzi ngatizvisunungurei. Munoda kuti kana akati oenda opisirwa mumba make, munoda kuti apondwe imi. Kana vachinopaza kumba kwageza, kana vasunga jara ari kujere, ndozvamunoda kuti tiwe kuna Chamisa izvozvo. Ndozvamuri kushuvira. Tiri kumuudza. Some of us will talk to him direct. Hatitombodi kunzwa achitaura. Zvaari kutotaura ikoko ndokugona ikoko. He's an advocate. Mungamufundise chiko chamunofundisa kuti hanzi haasi. Eka haasi anomuziva rekeza. Munoda kuti amuzivire iko. Munoda kuti akonzerwe kuti asana anopenga shuwa. Munoda kuti kana ataura patikita pepapa kuti ndiri kushanda naye oita sei otorwa. Mowanei mani? Inga musina tsitsi vandimi mani. Some of us need takanyarara patinozvinga kuti mwezvo zviri kutaurwa pa zvina kana sense. Zvina kana sense. Ndati mudzimai wageza atorwa kangani? Atorwa kangani mudzimai anogara kunotoni atorwa kangani? Ari kupi dhara? Munoda kuti ataure chiko kani? Ini ndiri kutomuudza kuti usambotaure. Ramba chaizvo hamuzivi geza. Geza anozikanwa nesu isu. Tisu tiri kuda geza isu. Isu tisu tiri kuda geza macitizens acho. Isu tisu tiri kuda geza isu. Vabvunzei vana usaro zavo. We talk to them. Munoda taure kuti chiko iye geza wacho mama kutokomplena kuti ye wanonoka ye waenda kupi zvamapulana zvii. Unoda kubika mbodza. Sadza rinokwata. Sadza rine process sadza chai. This is 44 years. Munhu achironga chinhu chake. Makuda kungoti nhasi because ataura kuti toda kuti timubvise makutoti ngachi zvamusingazivi. Jonge ari fundisi mombe kurodza nyanga harina mbodzitakura nyanga dzacho. Munoda kumufundisa chiko geza. Ndimatanga naye here. Ndimamutuma izvi. Azvinzwawo kuti zvakodzera izvi zvinezvi. Zvakangoita pana mugaga. Chiregai kumuindira pamberi. Wandai kwamakawanda ikoko. Imi matiza but muri kuti Chamisa ataura ari muno muZimbabwe. Imatiza makawanda muri kunzeu. Mune mwoyo yakaipa imi. Mune mwoyo yakaipa mune utsinye. Varipo vana baba vemushanduko avo. Ndo vari kutaura kaiva. Regai vataure ivavo. Regai vataure vana Pekenza. Regai vataure vari kutaura ivava vana vachipeneta. Yei wazoti heta sondwa kuti makawanda kunze ikoko. Makawanda kunze iye ari muno mwana mudiki mani. We need him. But tinoziva patichazomuda izvozvo. Timbomsiyai apa zvaari kutaura izvo. Ari kugona Chamisa. Ari kugona zvokuti tu.
He's an advocate, amatangu. He's an advocate. Amona chamunopoziva vamwe muri munozoita kuti tikumbuke man. This is national issue. Haana kutanga nhasi munhu yakaita cholorana. Akati kubva kudhara. Kubva ku 2004 akatora kutora. Saka munoti munhu ungoti ataura nhasi makutoti anonoka mwedzi. Mune 44 years makadzvanyirirwa. Chimbonyararai kandiregai munhu abike sadza rake rikwati ribve. Muzopakurirwa. Handicheni kumuda kuti dzimwe nzara here nenzara segai munhu abike sadza. Ndiye ari kubika, ndiye ari mukicheni abike. Varipo vari kutsvaga huni vana nyoka yemabhuna. Regai vakomana vari kutaura vese ano mayutesi anataura. Ndovari kusenza taokera takokerwa nhembe izvi. Kuno kwaita nhembe kuno. Kuti he ngaataure kuti ataura straight. Ngaaramba achiramba chaizvo. Vasamboende kumba kwake. Ngaangoti nhasi ndari ndikusenza naye. Mungaona vanenge vana naye. Ndozvamuri kuda imi. Muri varakashime vamwe vacho imi.